Jesu unoroverwa pamuchinjikwa part 2. Zvichida tizobatawo nokuvigwa kwaJesu. Mavhesi ekuverenga anotangira pana Marko 15 verse 21 kusvikira pana 47. Jehovha Mwari wangu, tinokutendai, tinokurumbidzai madekwana zvatinopinda mushoko renyu ratisina zivo noungwaru naro, ratisina uchenjeri pamusoro pazvo. Aiwa Jehovha Mwari wangu, ndimunotizarurira, munotipa gwara. Tinoona kwanza Jehovha Mwari wangu rokupinda, rokufura mukati meshoko renyu, rokubuda naro. Imi Mwari makanaka, makatendeka. Ropafadzai vakateerera, vhurai nzeve dzavo, vhurai mwoyo yavo Jehovha Mwari wangu, nendangariro dzavo, kuti dzigamuchire zvinobuda mushoko renyu. Kudzwai munamato nokusingaperi Jehovha Zamasimba. Muzita raBaba naMwanakomana naMweya Mutsvene. Zvikanzi Jesu unoroverwa pamuchinjikwa part 2. Zvino vakamanikidza mumwe wakanga achipfuura achibva kuruwa, wainzi Simoni weKurini, baba vaArekizandro naRufo, kuti atakure muchinjikwa wake. Vakamuisa kunzvimbo inonzi Gogota, ndokuti nzvimbo yedenga, kana zvichishandurwa. Vakamupa waini yakavhenganiswa nemura, asi iye wakazviramba. Vakati vamurovera pamuchinjikwa, vakagovana nguo dzake, vachikanda mijenya pamusoro padzo, kuti mumwe nomumwe apiwe chake. Yakanga iri nguva yechitatu. Vakamurovera pamuchinjikwa, norugwaro rwemhosva yake rwakanga rwakanyorwa pamusoro pake ruchiti, Mambo waJudha. Vakarovera pamuchinjikwa pamwe chete naye makororo maviri, mumwe kurudyi rwake, mumwe kuruboshwe. Rugwaro rukaitika runoti, Wakarabwa navadariki vomurayiro. Navaipfuura vakamutuka, vachidzungudza misoro yavo vachiti, Iwe wakuputsa temberi nokuvakazve namazuva 3, chizviponesa iwe uburuke pamuchinjikwa. Saizvozvo vaprista vakuru navanyori vakamuseka pakati pavo vachiti, Wakaponesa vamwe, zvino haagoni kuzviponesa iye. Wakaponesa vamwe, zvino haagoni kuzviponesa. Kristu mambo wavaIsraeri ngaaburuke zvino pamuchinjikwa kuti tione titende. Navakanga varoverwa pamwe chete naye vakamuzvidza. Zvino yakati yava nguva yechitanhatu, rima rikavapo panyika yose kusvikira panguva yepfumbamwe. Nenguva yepfumbamwe, Jesu akadana nenzwi guru achiti, Eroi, Eroi, rama sabakitani. Ndokuti kana zvichishandurwa, Mwari wangu, Mwari wangu, mandisiyireiko? Vamwe vakanga vamirepo vakati vachizvinzwa vakati, Chinzwai, unodana Eriya. Ipapo mumwe wakamhanya akazadza chipanje nevhinega, akachiisa parutsanga ndokumumwisa achiti, Regai timboona kana Eriya achizouya kumuburusa. Ipapo Jesu akadana nenzwi guru akabudisa mweya wake. Chidzitiro chetemberi chikabvaruka napakati, kubva kumusoro kusvikira pasi. Zvino mukuru wezana wakanga amirepo akatarisana naye, wakati achiona mutoo wokufa kwake akati, Zvirokwazvo munhu uyu wakanga ari mwanakomana waMwari. Navakadzi vakanga varipo vakatarira vari kure. Pakati pavo kwakanga kuna Maria Magdharena naMaria mai vaJakobho muduku naJose naSarome. Ndivo vaimutevera achiri muGarirea vachimushandira, navamwe vakadzi vazhinji vakanga vakwira Jerusarema naye.
yekuvigwa kwaJesu. Zvino ava madeko zvarakanga riri zuva rokugadzirira ndokuti rinotangira Sabata, Josefa weArimatea, mumwe wamakurukota, munhu wakakudzwa, iye amene wakanga achigarirawo ushe hwaMwari, wakauya akapinda nokutsunga kuna Pirato, akakumbira mutumbi waJesu. Pirato akashamiswa achinzwa kuti wakanga atofa. Akadana mukuru wezana akamubvunza kana akanguva afa. Zvino akati azvinzwa kumukuru wezana, akapa Josefa mutumbi. Iye akatenga mucheka akamubhuruza, akamuputira nomucheka, ndokumuviga mubwiro bwakanga bwakacherwa pabwe, ndokukungurisira ibwe pamuromo webwiro. Maria Magdalena naMaria mai vaJose vakaona paakavigwa. Amen. Aya mashoko aya anobuda pana Marko 14 kubva pavhesi 21 kusvika pana 47. Asi ekuvigwa kwaJesu munokwanisa kuvawanawo pana Mateo 27 vhesi 57 to 66, Luka 23 vhesi 50 to 56, Johani 19 30 vhesi 38 to 42. Zvirava kuti munokwanisa kuvawana pamagospera ose. Ekuroverwa pamuchinjikwa munowawana pana Mateo 27 vhesi 32 to 56, Luka 23 vhesi 26 to 49, Johani 19 vhesi 17 to 37. Pamagospera osewo zvakare. Amen. Nguva yokuroverwa kwaJesu pamuchinjikwa yakanzi yakanga iri nguva yechitatu. Hazvireve kuti yakanga iri 3 o'clock nekuti yanzi yechitatu, kwete. Tingangodaro kuti kana muchida kuverenga nguva dzavo zvakanaka, mungaverenga kubva pana 6 o'clock dzamangwanani sepekutanga, kuti 7 o'clock awa yekutanga, 8 o'clock awa yechipiri, 9 o'clock awa yechitatu. Naizvozvo pane chiitiko chakaitika masikati, 10 o'clock awa yechina, 11 o'clock awa yechishanu, 12 o'clock awa yechitanhatu. Pakaitikiko paawa yechitanhatu apo? Rima rikavapo panyika yose kusvikira panguva yepfumbamwe. Amen. 1 o'clock awa yechinomwe, 2 o'clock awa yechisere kana kuti sere, 3 o'clock awa yechipfumbamwe. Zvikanzi rima rakanga riripo kwemaawazi iwawawo. Kutaura nguva. Naizvozvo nguva ye12 i6 o'clock dzamanheru. Hakuziriko kuverenga kwatinoita nguva izvo. Isi tinotangira pamidnight, ndo patinoti AM. Zvekuti nguva yavari kuti 6 o'clock iyi dzamakuseni, kana kuti awa yechitatu inenge iri 9 AM kwatiri, handi 9 AM dzamakuseni, 12 AM inenge dza 12 PM, handi 12 PM pakatanga rima, 1500 hours kana kuti 3 o'clock dzamasikati pakapera rima. Chimwe chinobuda panyaya iyoyo zvinonzi pakufa kwake chidzitiro chetemberi chakabvaruka nepakati. Chidzitiro isu nokutenda kwedu vekereke inzira dzaKristu Jesu mambo wedu. Chidzitiro ichi chiri kutaurwa ichi, tinoda kuti tibvumirane kuti chidzitiro chenzvimbo tsvene tsvene,
chidzitiro chiri pakati penzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. Havari kungoti chidzitiro chetemberi. Muri kuzvinzwa? Regai tinzwe mashoko kuti ari kuti chii. Chidzitiro chetemberi chikabharukana pakati kubva kumusoro kusvikira pasi, zvichida changa chiri chidzitiro chekupinda munzvimbo tsvene uchibva kuvazhe, uchibva unenge uchiri mutemberi zvako. Asi pane imwe nzvimbo tsvene tsvene yakanga iri kumberi. Pakati penzvimbo idzodzo ndinobva nechidzitiro chatinotaura icho chakabvarukana pakati. Isusu sezvandataura vekereke yenzira dzaKristu tinoti chidzitiro ichocho harizi ringori jira, asi tinochiwanawo pakati pemidziyo yenzvimbo yemukati yetemberi. Chidzitiro ichi zvinonzi seri kwacho, usati papinda panzvimbo tsvene tsvene, uchiri mukati menzvimbo tsvene, kwaiswa tafura yezvinonhuhwira. Tinzwei ipapo. Ndokutenda kwedu tichiteedzera Exodus kunana 30:31. Exodus yakunopera. Exodus inopera kuna 31. Yes, kuna 30. Vamwe vanoti tafura yezvinonhuhwira iri kusere mukati menzvimbo tsvene tsvene. Isu tinoteedzera zvakaitwa naMozisi samatauriro avo kuti ndo mamiriro azvo. Makatarisa mamwe mabhaibheri nedzimwe mifananidzo yenzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene, munoona zvakadaro kuti atari inenge iri seri mukati menzvimbo tsvene tsvene. Aiwa, isi tinoiti iri kuno mukati menzvimbo tsvene. Mukati menzvimbo tsvene ndimo munowanikwa chingwa, tafura yechingwa. Zvanzi inenge iri kurudyi, ndiko kunorth. Tiregedze kushandisa zvona north south izvi tingazvikonfisa. Zvikanzi kune rumwe rutivi kuleft takananga kunzvimbo tsvene tsvene pane yatati chiiya arita yezvinonhuhwira. Kuruboshwe zvakatarisana netafura yechingwa ndopamunowana chigadziko chemwenje. Zvikanzi pakutungidzwa kwacho, chichitungidzwa pakutanga naMozisi naAroni, zvikanzi kachigadziko dzichiri ipapo kuruboshwe, chakatarisa panzvimbo iri pamberi, zvichireva kuti chaivhenekerawo nepane zvingwa zvokuratidzira patafura yokuratidzira. Saka kana uchipinda panzvimbo tsvene, uri kuona kuruboshwe kwako chigadziko chemwenje chakavhenekera pane tafura yechingwa, pane zvingwa pamusoro pazvo zvakaiswa mumapaira mairi. Zvikanzi dzimwe nguva paiswawo neincense ipapo, zvichida mitsara miiri yeincense kana matundu mairi eincense. Zvikanzi kumberi kwavanenge wakananga ndokune kune areta yezvinonhuhwira. Areta yezvinonhuhwira inokosha nekuti paipinda Aroni achiita mabasa ake,
especially ekuyananisira kamwe pagore. Pane chiratidzo chokuti dzimwe nguva aipinda munzvimbo tsvene tsvene, ndo pane confusion ipa. Waipinda munzvimbo tsvene tsvene zvikanzi waindotsvagei iyo areta iri kuseri kwechidzitiro. Kana kwaitosaswa ropa, ropa raisaswa pachidzitiro. Kana waibvumidzwa kupinda mukati zvichida, waitondosasa pamberi peareka yesungano. Ndoda kuti muzvibvunze nokuzvitsvagisisa, nekuti zvinhu zvakakosha kwamuri kuti munzwisise. Kutenda kwenyu kuwedzerwe. Tikutaura zvinhu zvikuitwa nana Leviticus, Numbers, ndokumwe kwamunonzwisisa. Deuteronomy anozotaura zvake, but izvozvo kunana Levi nekunana Numbers kana Exodo especially munozvinzwa. Pane nyanga dzeatari dzakanga dziripo paatari yezvinonhuhwira. Zvikanzi waipindapo achinoisa ropa pairi, opisira zvinonhuhwira paatari iya. Mukunzwa? Mweya unonhuhwira waifanirwa kunge uchifamba uchienda kupurikidza nechidzitiro uchienda kunzvimbo tsvene tsvene. Vamwe vanoti pakati pemakerubhi ndo pakanga pane kubwinya kwaMwari. Zvikanzi zvino Mozisi waitaura naJehovha wakamira papi? Mukati menzvimbo tsvene here kana kuti kunze kwayo? Mukati menzvimbo tsvene tsvene here, achitaura akatarisana neareka yaMwari? Zvaifamba sei? Mubvunzo ndiri kupa kwamuri, handisi kukupai ansa. Muri kuona? Zvikanzi imi vaIsraeri, uyai nemafuta, mugadzire mafuta ekuisa mumwenje. Aibva kuna vaIsraeri, ogadzirwa zvakanaka nemunhu unogora akatsetseka, ekuti aise muchigadziko chemwenje, vagobata Aroni agopota achipinda kunoita sekundotungidza mwenje usiku hwoga hwoga, kusati kwasviba ototanga kutungidza, kuti chiedza chigare chiri pamberi paMwari nguva dzose. Zvakavhenekera chichingo zvichida ari masikati, chiedza kunga chiripo, there was no need. But itemberi yakanga yakavharwa kwose mumwe mubvunzo. Naizvozvo mwenje wechigadziko chemwenje waigara wakatungidzwa here? Hatisi kuti tiri kujaja kutenda kwenyu neizvozvo, kwete. Asi zvofanira kuunza kunzwisisa kwakawedzerwa. Tinongozvitaura nekuti pamenshinwa chidzitiro chetemberi, uyezve pamenshinwa kuurawa kwaKristu Jesu sechibayo. Ropa dzimwe nguva raigumira paareta yekunze, rakanga risingapinde mukati. Paareta ipapo paiwanzogadzikwa mafuta, kusara kwechinopisirwa chose chainzi chaibva changoiswa paatari chopiswa chose, chatombotanga chasukwa, nhindi dzoiswa paatari, matumbu akasungwa, zvose zvaizvoitwa paatari. Ropa rakabviswa, rakaiswa panyanga nemujinga meatari. Zvikanzi ndiyo yakanga iri bronze altar yendarira yakanga iri kunze. Muri kuzvinzwa?
kana zvatodaro zvatokwana zvikanzi zvaitwa nemuprista, zvida zvitaura kuti muprista wose wose aikwanisa kuzviita panguva yaareki yaaroni, Eriaza naFinehasi. Muprista wose wose aikwanisa kuzviita, anga ari vana vaFinehasi, vana vaErieza, vana vaAroni. Vaprista ose vaikwanisa kusenza pabronze altar. Asi paalita yegoridhe yakanga iri mukati menzvimbo tsvene kwaisenzwa, takazoziva kuti vaprista vakuru vaitadzwa nemubwinya vakanga vakukwanisa kusenzawo ipapo. Asi panguva iyoyo zvaingoitwa navakuru chete. Vaprista makuru atataura, Aroni achiri mupenyu akafa, Eriaza achiri mupenyu akafa, kukazotwawo naFinehasi. Shure uku kunokwanisa kunge kwakuitwa kana namaprista vairi ekutanga makateerera kumurondo Dhavhidha, taura vaprista vairi vaikwanisa kushumira panzvimbo tsvene. Shure umu panozozvarwa Jesu, vanenge vaitosvika kana 100 vaikwanisa kuita izvozvo. Maona zvakanga zviri zvenhaka. Saka panhaka kuti muti munhu mumwe chete anokwanisa kuzviita, dzimba dzakawanda kwanisa kubuda kana zhowe ruzha nekurwa. Nekuti chinonetsa nekuti zvinhu izvi zvakanga zvine mari mukati, zvakanga zvine chikafu, zvakanga zvine kukudzwa mukati. Izvo zvinhu zvakadaro zvinobuditsa zvibhakera kana makasazvingwarira. Tiri kutaurira zvose izvi nechenzira yamanamatiro, nzira yamaverengero eBhaibheri, nzira nzira yechitatu ifungisisa namatiro. Ngoti nzira yatinobata nayo Bhaibheri, pane nzira ipapo, pane zvinhu zvakataura. Nzira iyoyo tinoitevedzera tichibuda kubva panzvimbo tsvene tichiuya munzvimbo tsvene tsvene, tichiuya panzvimbo tsvene, kubva panzvimbo tsvene tichiuya kuarita iri panze, ogumira ipapo. Tatowana nzira dzekunamata nadzo dzakanga dzaiswa naMwari pachake. Kristu dzaakatirayira kutiratidza payakauya. Kudzokera kuchidzitiro, zvinonhuhwira zvinonzwa paya pachiparidzwa namuprofita Johani paakataura kuna Zakazaro, achitaura kuti misodzi minyengetero pasande neropa rakanga riri pasi peatari, jinga meatari, hanzi yakasanganiswa nezvinonhuhwira. Zvinzwa izvozvo, pane chimwe chinhu chatinoita
chinoita kuti miteuro yedu isvike kuna Mwari. Chinhu ichi takafanirwa kuzviita. Kuti kana musina kusvita hamuenda kunenge hamuzvizive maizvizira kuti. Saka kuti kana pane akuudzai kuwedzera kutenda chete. Kutenda hakusi kungotaura nemiromo. Hatinotenda. Kutenda ndekwekuita. Mabasa ose akataurwa nezvakataurwa zvose hazvina kupiwa isu mahara kuti zvizongoraswa. Haangamboumesera vaIsraeri zvotiitira nyore. Zvinoreva kuti pane chimwe chinhu chatisiri kuita. Kuzvona kuti tiri vahedheni. Ane makore mangani tiri vahedheni. Kungoti manga musingazive totally, musina chamunoziva nezvaMwari kusvikira Jesu auya. Asi kubvira Jesu zvaakafa 2000 years. Danho nhoroondo yavaIsraeri yose ipfupi kupfuura nhoroondo yenyu. Kuti mungadai makawedzera kupinda kwenyu, makakuzadzisa muchifadza Mwari nako. Zviwa pachizi chiri nyore asina akuudzai. Takatoudzwa kunzi tinofanirwa kutenda naJesu. Tasikazvizivi. Tingofunga kuti zvatiri kuita izvozvo zvakatokwana. Kuti kuna Musikavanhu n'anga dzouya, masvika ouya oita zvaanoita. Anga pane akanga atiudzai panga pasina. Kutendai kwedu ikoko kwanisa kutisvitsa kuna Mwari. Mashoko vamwe vakafa vachapuwa nguva yekuti vachaparidzirwa nezvaJesu. Akatenda. Vamwe vachagamuchirwa. Vamwe vachaenda kuHadesi, kuGehena. Mufanirwa kunge makambonzwa runyerekupe rweshoko rwakadaro mukuverenga kwenyu kana mukuudzwa navanhu. Zvireva kuti nzira yavaitenda nayo madziteteguru edu, nzira yatinotenda nayo isusu. Isu tinokwanisa kutadza kusvika pakutenda kwavo kuti vaitenda nemazvo. Hazvirevi kuti munhu uri kutenda nenzira yavo uchagamuchirika kuna Mwari. Munhu wakarashika. Munhu wakaita munhu wokurambira pazvinhu zvechiJudha usina kugamuchira Jesu. Imi ndimi, ivo ndivo. Naivo vachazoudzwa nzira yedu udzai, nzira yedu yakanga yakadai. Vagotenda imi mugoenda kuGehena. Nazvingwarira, musafunga kuti vaIsraeri voga vana kwete. Marudzi nendudzi dzavanhu vaitenda kuti kuna Mwari wakatipa zvinhu. Kurashiswa kwavo kwanga kurashiswa nokuda kwavo vakati. Havana kuwana mukana wamakawana imuwo.
wakutanga kuziva Jesu chiri zvanana zvenyu kuziva kuti muna Jesu kutobhabhatidzwawo kereke kutobhabhatidzwa muri vadiki kanzi wakaombekwa here kuzvinzwa nhasi uno mubuda zvenyu mafara muchitaura kuti hai izvi zvekudai izvi zvamunoita izvi hatiiti imi muri kunzi mune masetifiketi of baptism mwana akafanirwa kubhabhatidzwa hapana zvimwe zvinhu vamwe vana vari kungozvarwa vasikabhabhatidzwa akufanana nekuti pane vana vari kuzvarwa vasina masetifiketi vasina chitupa vana vari kukura vasina zvitupa uri zvivanhu zvazvo zvinenge zvichingoita zvivanhu izwi rekuti zvivanhu harizinzwi rekutsonga murinzwa pane vanhu vasingakwanisi kukategoraizwa vamwe vanhu kuzi kuti vakaita vachida sisitemu yakaita breakdown somewhere haizi mhosva yavo havana kuramba zvekubhabhatidzwa ndezvinhu isu pachazvarwa hatidi zvekubhabhatidzwa izvo hatidi zvekupuhwa zvitupa hatidi zvekupuhwa mabirth certificate havana kumbozviramba izvozvo vakangozvarwa vari mudenga mwana azvarwa ane chishuna matongo changa chakabata amai nababa chakabata mwana havanei nazvo kutadza kwaamai kutadza kwababa havanei nazvo izvozvo ivo vangozvarwa Mwari unoita sei munorova vana nekuda kwemadzibaba avo asi isu hatikwanisi kurova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo madzibaba nekuda kwezvivi zvavana vavo. Be careful how you judge. Naizvozvo kana minyengetero yedu tichimira pamberi paMwari takabata zvose zvinodiwa zviri mukati menzvimbo tsvene, mwenje wechiedza chaMwari tinawo, nechingwa chiri patafura tinacho, neincense iri pamberi pechidzitiro tinayo, mitauro yedu ingagamuchirwa naMwari. Kuzvinzwa kana zvose zviripo titaure zvinhu zvazvo. Chingwa chii? Yesu Kristu. Chingwa chii? Shoko raMwari. Zvanzi shoko chii? Zvanzi shoko rakafemerwa neMweya Mutsvene ratinoti Bhaibheri. Mapedza kutaura savaKristu. 9 out of 10. Umwenje uyu toita sei? Zvanzi mafuta chii? Mafuta newaini hazvisiyaniswa. Zvinotipa mwenje, chenjeri, zvinotipa kubatwa, zvinotipa Mweya Mutsvene. Hazvisiyani zvinhu izvozvo. Zivo neuchenjeri zvinouya neMweya Mutsvene. Saka zvichaita kuti tizive chingwa. Saka tiri kunzi mwenje ngauvhenekere pane chingwa. Zvichaita kuti tizive chingwa, tizive Jesu.
taziva Jesu, teuro yedu apa ichaita sezvinonhuhwira pamberi paMwari, kuiwedzera nezvinonhuhwira. Hanzi mafuta waipo tisingambenya makazhinji kacho. Mafuta ebviswa patsuro, ebviswa payi, pamuswe, pachii, zvongoiswa zvopisirwa ipapo, zvaita kasiduro kanonhuhwira kacho. Nyama yese yaikwanisa kulaswa zvaya namaprista. Gwayana ratogamuchirwa, gwayana ratova tsvene, ratotodya chinhu chitsvene. Ndona izvozvo Jehovha vanodawo zvinhu zvitsvene. Asi kana muchiuya, chifuyo chenyu ngachive chisina rushambwa, chive chisina kuremara, kana chisina kupomara, kana kuti chakakwara, kana chisina nhengo. Zvakanga zvisingadiwi. Kana pakati pavaprista mumwe akaremara avanga asingabati, wakaremara iwo wakanga usingabati, kana wakapofumara wakanga usingabati, waizokwanisa zvako kudya zvimwe zvinhu zvanga zvabviswa patafura navamwe, zvakanga zvashandurwa navamwe, waikwanisa kuzvidya zvose. Watopuhwa nhumbi dzako kunzi iwe nemhuri yako. Kana wakafa manhu ako wakanga usingabati, kana wakaremara zvichida inzeve, hauna nzeve dzekunze, kana kuti haunzwi, wakanga usingabati, kuti hauna kukwana pamberi paMwari. Mwari wakasika munhu ari perfect, akanaka, akakwana nezvinhu zvose. Chivi chakazounza kusakwana. Izvozvo vaprista vaibata vaiita sei? Vainyengedzera vakaita sei? Vakakwana ivo vasina. Nekuti tinoziva kuti mweya yavo yakanga isingatendi zvakakwana. Vakanga vasina ruzivo, vakanga vasina kuchinjera. Kuna munhu wakanga wakakwana pamberi paMwari. Asi zvaiita kunge zvinonzi chii? Vakakwana. Zvotorwa vamwana vakanga vasina madzinza okuita vachizoiswa paprista. Kana kuti vakuru vavo vanenge vakakanganisa kumusoro, tichifunga kuti mwana muJudha, muEfurata, kana kuti muBhenjamini, kana kuti muSimeoni ari mwana womuRevhi, vaRevhi vakaita musikanzwa yavo. Kuti aigoziva nepai tine DNA. Kushota kwedu. Hapana wakanga watiudza. Tisina nzira yekudziva naye kusara kana mweya mutsvene watotaura kuti apa hazvisi, hamufanirwa kudai, tongosiyawo zvakadaro. Asi rangarirai, muchiverenga manhoroondo enyu, vanhu vakatorwa vakaita sana Ndiana naJefta, kana kuti wakanga uri mwana waGiriati, asi wakanga uri mwana wechiFeve. Vakoma vake vakamuramba vakanzi iwe haungadyi nhaka nesu panapa. Ichitobva vakanga vakanganisa here? Handikana zvavakaonawo zvakaitwa kuna Isaka. Ishmaeri vakadzingwa, nevamwe vana vababa vaAbhurahama vakadzingwa, vakaendeswa kunzvimbo dzakasiyana. Kana iye Jakobho wakanzi wenhaka, Esau wakatobva panyika iyo akaenda akanogara sei? Havana
akatadza, asi ndiye wakazoita mambo, ndiye akazoita mutongi wavanhu vese. Mwari ane nzira dzake. Gideon ndinofuta amene muzozwanira murudo. Yes. Nzira dzekunamatana, nzira dzekuverengana. Pazvingwa, tichiverenga pazvingwa, pakabuda zvingwa zvine 12 zvindoo zvingwa zvinozivikanwa. Kwakasara matengu ane 12. Pane pamwe kwakaita matengu 8. Pane pamwe pakatonzi nehovewo. Anoziva zvinoita. Mukadzi wakatumira vane 12 kuti vanoparidza. Ita sei? Kubudisa mweya yakaipa. Tirapa vanorwara. Kuvazodza namafuta. Zvingwa zvakaita sei? Zvakakwana. Izvo zvinogamuchirika kuna Mwari. Izvozvo ngave nehurubhurubhu hwatinenge tinahwo. Asi ngaurege kuva hurubhurubhu kana kuti hove chete. Zvinhu zvinongoitwawo nehove chete. Hove ndedzekusevesa, zvakanaka zvose. Kana vhiniga ndeyakusevesa, yakanaka. Asi dzimwe nguva nechidzitiro apa hazvipfuure. Zvinoda chii? Zvingwa zvakavhenekerwa nemweya. Hatisi kutaura zven'anga dzenyu idzi navaprofita venyu, n'anga dzenyu dzinorapa idzi. Kutaura vanhu vaMwari chaivo. Vaizorapa sei? Vaizoti mweya uye mukati mevanhu. Vaizogadzirisa kana ruoko rwakaunyana rovhura kungoita straight. Zvaizoitika sei? Zvikanzi pane rimwe shoko rakataurwa nebofu. Munhu uyu akanga azvarwa ari bofu akarapwa naJesu. Zvikanzi tinoziva kuti Mwari haanzwe vatadzi. Imi chiti Jesu amutadzi. Zvakamboitika kupi kuti munhu akaita sebofu sei neakaona? Imi munodi kuzviita kana muchinzwikwa kuna Mwari. Kuzviita. Zvikanzi munhu uye haana kuzomboona dhoo resinagoge zvakare. Zvinzwa. Zvikanzi haana kuzomboona dhoo resinagoge zvakare. Vakamudzingisa kunze. Mamwe mashoko makuru okutuka vachimukandira pasi. Ndoda kuti kuudzaiwo zvokuti tizive ndiani. Tiri vaprista vana vaAroni. Takasarudzwa naMwari isusu. Mhuri yakwaRevhi inobata zvinhu izvi. Injirewo nokuti ndakuudzai izvi. Ndoda kudzingisai mumasinagoge enyu. Kana zvakasakudzingisai mumasinagoge enyu, imi muchatiza mumasinagoge enyu. Kusara kwokuti sinagoge iyo yasanduka pinda muna Jesu Kristu. Rugare kune vatendi. Kutaura pachipositori ndotaura rugare. Rwakataurwa naBhoazi
achitaura kuvacheki vapi? Zvanzi vakati, Moabhu mukadzi akati, ndondibvumidzai kuteverera vacheki venyu. Kanzi unenge wandiitirawo nyasha kuteverera muterema wacheki. Boazi vakanga varipo zvanzi, muzovhomorerei dzimwe tsama mupe vamachekesesa moita musiyawo dzimwe futi. Tapota achitora ipapo achicheka oga. Kanzi wakanopura wakazadza efa wakaenda kuna amai Naomi wakashamisika. Kanzi zvanga zvichiri zvokuteverera vacheki here nekunhongerera, kana kuti pane zvimwe zvawaita kuti uwane zvinhu izvi? Shambadza muviri wako here, wautengesa waita sei kuti uwane zvinhu kuna vacheki? Kanzi tausangana nemurume mudzikinuri navacheki vake, akandipawo nezvizvi zvokudya, akandibvumidza kuti nditseve muvhiniga, ndipa chingwa chokusiiwa muvhiniga. Vacheki vakandipa nezviyo zvavakanga vachidya. Mukadzi haana kushoterwa nezvokudya. Akauya nezvimwe akasikopachi. Naomi pamwe nevake. Kanzi Boazi ndiye mudzikinuri wevanhu vedu, mudzikinuri mukuru. Navacheki vake vakubata zvakanaka. Ndokwadiwo neniwo makaita sana Rute. Tose takaita sana Rute. Takaitirwa nyasha naMwari. Tinobvumidzwa kuteverera vacheki vakanaka, vasingatibatiri rafu, vasingade kutipara, vasingade kutibhinya, vanenge vatoona maeasy victims. Kuteverera vacheki tingavhomorerwawo zvimwe zviyo zvakatomira zvingangosiiwo zvinzwirwa nyasha. Takatendawo takapindawo kuna Jesu Kristu nemiteuro yedu yakasvikapo, takaitirwa nyasha pamberi paMwari, tikabata savakatitangira vaprista vakuru, vana Petro, vana Jakobho, vana Johani, varipo vana Firipo, varipo vakanga vari vaprista vakuru. Ngativerere matsimba avo. Ticharomba kuMozambique, kuMalawi kunotsvaga kuromba, kana kuDRC tiite minana imwe inoitwa navanhu yemishonga, ziva kuti kunoitwa navanhu vemushonga. Chidziro chakabharuka asi Kristu unotaura uchidai uchisimbisa vadzidzi. Zvino hamuchaita sei? Hamuchaenda kwandiri, hamuchakumbira kwandiri, muchakumbira direct Baba, nekuti unotoziva kuti muri vanhu. Muchiteerera shoko rangu, muchireva kuti kana taita saJesu
chakakura nochiti part 2 kurwirwa kwaJesu. Kurwirwa kwaJesu. Akaroverwa pamuchinjikwa. Ropa rakayerera kumusoro neparutivi. Kana hakuna nebhonzo rakatyorwa. Ranga riri gwayana risina rushungu, risina zvakashata, rakangotorwa rakanzi iri rechibayiro. Totanga kudhila naro kuti tiriuraya. Vakasvika pakumhura. Zvichitofa kufungisisa kuti zvose zvatakanzwa muprofita Dhavhidhi kumapisarema nezvose zvatinoona mune mamwe mafirimu kuti tinozvibatanidza sei kuti Christ azviti ndizvo zvakanga zviripo kana kuti totora munhoroondo dzebhaibheri dzinounza maimotions. It was a good movie, inounza maimotions akawanda. Bhuku ranga asingafanirwa kushoka. Ehe, nyama ingabayo. Zvichida ndiyo extent yacho. Zivei zvatinotenda. Kristu wakaroverwa pamuchinjikwa. Nzira yazvokwadi noupenyu. Nzira yedu yoga kuna Baba. Izvozvo yatigamuchirei nzira. Tigamuchire zvavakaudza Ishe Jesu Kristu. Zvavakatirakidza. Tizive kuti tine munyaradzi yemweya mutsvene. Vanotizivisa zvatinofanira kuita. Kuti vanotora nepane chii? ZvaKristu. Vachitipa. Titendei. Wedzerwai kutenda. Mubate mabasa anoenderana nekutendeuka. Zvatinokutenda nechirongwa chamapepa. Tasvika pakuguma. Muchirongwa tinotenda nezvamapepa. Zvizhinji kanzi pakanga pane hove nhatu zvichida nezvingwa zvishanu. Zvingwa zvishoma nehove shomani. Hanzi wakatarira kudenga wakanamata zvakawanda. Wakazvipa vanhu kuti vadye. Zvichida vane zviuru zvishanu. Kwakasara matengu ane 12 zvakanongwa zvimedu nehove. Mwari tinotenda ndimi munotipa. Ndokunobva shoko remweya mutsvene, ndokwakabva Kristu Jesu mambo wedu. Shoko ratinozviziva. Jehovha ndimi munozviwedzera. Hatingashayiwi nekuti ndicho chingwa chamakatipa chakabva kwamuri. Hatingafe nenzara. Munowedzera pane zvatinazvo.
ndakwedu kuduku asi munokurudzirwa kuropa Mwari vaini vateereri. Imi munoziva pamunoti imi munoziva pavanofanirwa kuwedzerwa napo kuzuva nokusingaperi namatunda chengetedzai mirayiro yaJehovha. Ndiye Mwari wenyu oga wakabudisai munyika yeIjipiti, nyika yeuranda. Mwari wakakudai, wakakupai zororo. Wakati usava navamwe vamwari kunze kwenyu, usave nezvifananidzo zvaunofugamira, kana zvemweya yetsvina kana zvemweya yakaipa, zvematsatani, zvoumambo hwapasi pano, zvouroyi kana n'anga dzaunopfugamira uchiomberera maoko mazuva une guru nokuda kwezviza madzibaba avo kusvika kune rudzi rwechitatu nerwechina. Iita zvakanaka vanochengeta murayiro wangu, iteerera vanondida kusvika kune rudzi rwechiuru chamazana. Usareva zita raMwari wako pasina, usanyengedzera, usamunyepera. Nzira dziriko kusvika kuna Mwari. Nzira dziriko dzekusvika kuna Mwari. Musanyengedzera zvenyu nekuromba nekuswera muri kun'anga muchishandisa zvamunowanako kuti zvaitwa naMwari. Chengetedzai runyararo pakati penyu naMwari. Chengetedzawo runyararo pakati penyu navamwe vanotenda. Muye munosimudzirana, muye munovandudzwa nokusimbiswa. Chengetedze masabata aMwari. Kunzai baba venyu namai venyu. Iro shoko rakaona iro rakabva kuvakuru vedu, vakabva kuvaIsraeri vakatitangira kuziva nzira. Vakadzipurwa vakadzikoniwa, vakapuwawo zvimwe chetezvo. Kristu wakauya wakatsanangura navo vaakatsanangura, wakatigamuchidza zvimwe chetezvo. Zvinotokonewawo saivo here? Kungava kunyaradzwa kwedu here kuti takonewawo saivo? Naizvozvo Mwari ngaachiziva zvaakuita zvacho. Tive nechido naMwari, tive nerudo naMwari, tikwanise. Itai tinokwanisa muzita raKristu Jesu. Musaurayana, musauraya vari kuda kuenda kudenga. Musabira Mwari shoko, musamushoresa pane zvinhu zvaakati ndiitire. Musaita upombwe, kumba, mumba, kunze. Haungade Mwari nezvimwe zvinhu. Mwari wako nemwoyo wako wose nesimba rako rose, mweya wako wose. Pfungwa dzako dzose. Siyanai nezvimwe. Dai Mwari. Musamurevera nhema. Musareverana nhema. Musanyengedzwa nevasingade kutenda. Uchiti haiwa, hatizvigoni, zvinogozha. Siyei nekusazvigona kwavo. Muite zvirikudiwa naMwari. Navasingaitiwo ndivo avo, muitai. Musaite ruchivo. Nokuti wakaipa une zvinhu zvinoyevedza zvizhinji zvaanenge achida kukubatai meso nazvo. Akurirei pasi, musamukira. Ngova vake. Pamuzita raKristu Jesu mambo wangu ndinotenda. Mwari ngaave munyenga akuropafadzei. Zvatisangana kugara. Ndiye wenyu. Mwari dzaanoti. Sarai zvakanaka. Amen and amen.